Hi guys, how are you? Welcome to our Moyo page where we discuss anything, it's anytime. Right, nasi ndauya ndakumbokurukura zvishomanana nenyaya na mainini. Okay, shoko ngariende tikainyarara zvicharamba zvichinetsa most of the time. Okay, like nyaya yandakanzwa ya amainini vakatora murume womunhu. Right, get me right, akatora murume wa sister yake then akazosvika pakuita yakaita, akazosvika pakugadzira akafa. Right, ndatoda kumbotarana namainini. Okay, vana mines muchiona zvakadai so kuti sisi vave mumba, maonero amunozviita haasiriwo. Unoona sezvese zviri kufire and everything, like sisi havana machallenges. Sisi kuti vasvike pavave pai. What can I say? She got through a lot zvokuti haumuzive as a family. And then you wasvika ubva tofunza zvinhu zvese zvakatorongeka. Number one, she have some secrets zvausingatozivi, zvaasingatokudzi about murume wake. Number two, vanenge vatonika kukonana kausingatombozive. Iwe chawangoona maroses chete kuti aiwa bamukura waka vanotofire and everything is fine kondikavatora zvine. Sisi vavo vanenge vakatoshinga vachishingirira imba yavo. Zvinogona zvakatotanga zvichinetsa murume achita yaanoita, asi neprayer vakasungirira vakanamata vakati Mwari imba yangu. Then wanzwa tsitsi kana kuti wotriga nditoro mwana wamai wangu ndimuise padhuze. Mwana wamai obva akanganwa kati atadza kusiya peukama. Obva aona sekuti mwana wamai wake akapusa. Kukutora kwaaita kuti agare newe pamba pake hakusi kupusa, asi akoshesa chinhu chinonzi blood. Akati mwana wamai wangu ndisister yangu, let me stay with her. Then sisi nikuona then mainini nikuona kuti sisi vakapusa ndobvatora advantage wakati nini ndini ndakanaka kai rega nditore murume. Muriona? So wana mainini. Zviri nani utsvage chako chisina gumbo. Zviri nani utsvage wako wega uri one than kutora mwana wamai wako, kurwadzisa mwana wamai wako akaita chido newe. Zvinongonzi kudo rikadya munhu riri one, chizvangonzi makuru. Votya here vana sisi kutorai vana mainini ndava muchasvika muzoparadza dzimba dzavo. Mai ava vakatemba nekuvimba kuti mwana wamai wangu hapana zvaandarega asare pamba pake, pamba pangu ini ndomboenda kunze. But sisi kana vakatanga nekuitira bamukuru, sisi mainini ndimi mune control yese. Kuti bamukuru adanane nemi ndimi, kuti bamukuru asadanane nemi ndimi, kuzvibata kwenyu. Bamukuru vanorambirwa kuti no, bamukuru maakundijairira. Kana kuti ndinoti bamukuru kani, bamukuru murume womwe munhu wasisi wako. Why ndawana mainini mazuva ano vasisina heart? Unhu wakaenda kupi? Kusvika pakuomesa gosi, pakuomesa hana yako, pakuomesa dzoro rako, pakutora mwana wesister yako, kutora murume wesister yako. Unhu wakaenda kupi? Ngatisiyei peukama uyu mutorwa uyu. Koshesa imba yemwana wamai wako. Chionai mukadzi uyu akasvika pakuzoshaya. Mushure mekuti nenyaya yekushaya kusazvibata akarwadzisa sisi kusvika pekupedzisira akatanga kutuka sisi. Muri kunzwisisa? Sekuti sisi vakashata kana kuti sisi havana chavanogona about marriage.
vana mainini, vana mainini, vana mainini, vana mainini, vana mainini. How come to you so? Kuti unosvika kuomesa gotsi kutora murume wemukoma wako ugogara naye mukoma wako uchinzwa kuti aufililere mwana wamai wako kuti pain yaanayo iyi. Guys, let me tell you one thing. Ukatora murume wemunhu hazvifi zvakakunakira. Uchagara zvichikurwadza uye uchasvikawo pauchaendawo. So vana mainini, chii chakadaro chinenge ngozi? Kuomesa gotsi, kuomesa tsinga dzemaoko uchitora mwana wesister yako, uchitora murume wesister yako. Haufilirire mwana wamai wako. Unoona sezvakangotanga zvakanaka, asi Sisi vakabvira kure kuti murume amachuwe asiti ndadzikama. Iwo zongofungidzira kuti Sisi vakangozvongotanga zvakanaka. Vakashingira kana kuri kugoma vachienda vachinamatira imba iyoyo. Iwo ngosvika wongodzvamura mufesi. Vana mainini, vana mainini, vana mainini, tendeukai. Koshesai vana vamai yenyu. Ndatenda.